Alright, muri Zimbabwe. Tiripo pamuzinda wevanhu neni Super Nexus. News dzasvika panews desk right now. News dziri kutiudza about latest developments. Latest developments ari kuitika ku Constitutional Court. So it seems like all of us Zimbabweans, a lot of us Zimbabweans, tanga taluza hope in Vice President Chiwenga kuti vangachagona here kugona kuwanikwa vachigwisa cap 3 iye Mnangagwa asaina cap 3 into law, and it's a couple of days right now from 7 and it is so muri Zimbabwe. It seems like tiri lost and we are just not understanding politics. So 1 week is nothing in politics, but also 1 week can change everything in politics. So relax. There is real mobilization behind closed doors, according to the insiders who have been telling us information. There's real mobilization. Like, nobody was expecting Mnangagwa to really sign Cap 3 into law. So when he actually did sign Cap 3 into law, it was a shock to a lot of people, to a lot of families. Varimu ZANU-PF elite group, they were shocked because they also have their ambitions. 2017, really, they agreed as ZANU-PF people, we will have democratic, free and fair elections. Some will say maybe outed or whatever, but as ZANU-PF, within ZANU-PF, they agreed kuti isusu kana tichisarudza kuti who will be the next first secretary with ZANU-PF, we will do it on a democratic level because we all trust each other. They are all rich. So muri Zimbabwe news dzasvika pa news desk ndofana kuti ndidzi explain in a very good way, in a very nice way, kuita kuti pasava neanorasika. So muri Zimbabwe right now tiri kuti isusu inzwai manje zvakuitika kuma courts nenyaya Cap 3. There been ma court cases avugwa muri Zimbabwe against Cap 3. A lot of Zimbabweans think the judicial is captured. You see, the judicial is only captured if varikuda capture judicial very united. But kana varikuda capture judicial system vasiri united, mukati me judicial system munotanga kuita also ma different factions, and that's what's happening right now. So tine ma judges anovona nenyaya dze constitution, vanovona nenyaya dzechi anditi. So pane vamwe vavari kutaura kuti as of right now vavhundusigwa, as of right now they've been paid, as of right now vakangochuzwa from nowhere ndobva vanzipinda panzvimbo iyi. So in other words pane, you know, ndinoda kuti pane leverage anditi. So chimbonzwa pane mumwe munhu mucomment section wauya achinyora iye kuti kwanzi but chigo nemumazimbabwe maybe chitiwisa usimbe sometimes, but inogona nitaura nezvazvanzi nemuzimbabwe iwe, is it leverage or leverage? So anyora leverage toiziva isusu is leverage anditi. And then munhu uri kundibvunza kuti is it leverage or is it LOVERAGE? Kureva kuti somehow vari kundishora nepronunciation yangu ini kuti pronunciation yangu yakaresheka. Why tisinganzwirani tsitsi semazimbabweans? Sure, uda ndikorekta kachirungu uri kwanzi ndatinini, it's leverage. So what is it then? Leverage, iwo ruda kuiti chi, ndoiti chi, leverage kwanai. So anyway, let's come back to this. So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe, inzwai munzwe. Tachitaura pamusoro peiyo yatiri kuti leverage, right? This thing is very important, Zimbabwe. The moment you step into politics, you first have to understand about leverage, because even your closest friend in politics can turn against you and use what they know about you against you, so that they can rise to the top. So, kana muchinzwa isusu tichikuudzai muri vana vevhu kuti mumacourts mava nezviri kuitika, zivai kuti pane vari kubatirana tumaleverages, pane vari kubatirana tumaleverages. Umwe ari kuuya anditi, and then okuudza kuti wangu ukangodai so iwewe indokudai so, momusi wako ndovadai so, mudhara wako ndovadai so.
You see, that's the problem. Now, Teta Akutaura about the toxicity of Zimbabwean politics. And then some people saying, wakungotawura nyambo, yokudi, ndini wenyu super. And not time you Western, ndotawura chokwadi nini. So, true kuza kuti, rev, pari kutaurwa zvema-leverages. Vakoma nonga chibatsira ndi ma-leverages. Taka, anyway, gaitiri kusvika ikoko, because vamwe vangazopopota. But ndakuda kuti tichivharisa this broadcast, because I do tirebese straight, although I have a lot to say. But anyway, ndini wenyu super Nexus pano pamuzinda wevanhu inside Africa. Thank you for watching. Stay tuned. Rugare ngaruve nemi, but to my dictators ngatubviswe pasinato.